guys, for the people, Mashamari. For the people. Zula. For the people. Chipo presenta itione zvinhu kazvatawana izvi. Ndimi shema nhasi. Itoi. Zvinofadza. Festi. Zvamuri kuona zvipikiri ndo zvatatirwa nehwani mushamari yenyu. Atita Mwari ngaaropafadza. Gogo nasekuru ndo zvatatirwa nehwani mushamari mashamari. Wani tafara ndo zamatitira chaizvo zvakadaro. Vaudei gogo kuti zvii ndezveizvo zvinorapa vaudei pamahwini panani pamazenge ndezvekuresa mazenge padenga redu rufuri denga tinodiwa nemashamari. Aiwa varetida mashamereri ende vanotitarisa varetitarisa ende vari kutiona tionera metiona mutakangamwe Kangamwe msati kangaona ke tiri kutozwara takazubata so kunakita kwanza. Aiwa zvinofadza. Hatidi zvega. Ngatifane kutamba tichataona zvimwe zvokwadi. Tichataona zvimwe. Tifane kutamba zvichiri kuende zvicharamba zvichiuya. Ziramba zvikuya. Tete zvimwe zvacho zviseku. Bate zvimwe futi zitate bate gogo muone. Mazenga. Mazenga manje. Ari kuwedzera panhamba yedu iya. Mutira ndakakwirira. Tine mazuva ndofunga maviri tabva mukuwana zvimarata edu matatu. Nhasi uno tawana 4 marata. Tawana 3 marata nemapikira. Zvazvinganimire chimbonzwa vana sekuru vakadzidza. Sekuru tikati 3 plus 3 tinoona chi 6 andiri kone gogo 3 plus 3 tinoona chi iyo zvinofadza gogo ani muri kuzoona kuti nhamba yedu yasaka pa 10 ye nhai sekuru tasara nemangani marata pa 10 edu 4 pasara 4 ati pasi ati tine 6 pasara 4 ani muri kofinzwa mashamareni muri yedu mite muri kuvati mana muri kutibata mashamareni zvinofadza tekwadi aiwa tiri kufamba mashamareni ai vakatitsigira chokwadi murambe vakatitsigira havasi kutsigira tapedza mapedza shwati tifarane muchingo basa roenda mberi kai fara izvozvo fara chikuru tikumire riri basa riri kuenda mberi tasaoneka kuti musichangu kuti chambomira hatikumira iyo hatikubomira tiri kufamba muri kungozoona mashamarende tiri kufara tasaoneka tirapa riri zviri yedu tapedza zvati mangwana tangokaira zvimaraini zvasara padenga zvishoma nini tangopedzisa mangwana maningi edu chigoye muone vakamerameni manintu tatogadzira yemukati umu manintu edu aya vari kuvaona aya tatogadzira ndeyemukati umo pamahwindo apo nepamadho apo asi kunze taita sungano inonzi ring beam inosunganidza imba ndosungano yokuti kana zvinyura zvongonyura zvese pasi handiti sungano tagadzira sungano yedu yapera yemba sungano yemba haiwa correct zvinofadza nezvatiri kuitwa zvidaso zvinofadza zvinoita kuti isusuwo tinoshanda vashandi vekushema tv mukati mabhiridha vekushema tv tinofara nekuti hazvitimise basa zvedu zvechingonaya semvura like this one zvechingonaya saka hazvinofadza nesuwo tiwatafara tiwatashanda tine simba tiri kushema tv Ladies and gentlemen, zvinodikwa. Saka nhasi tamboti shema chimbobata kamera. Habudi video nhasi. Saka teta zvese. Tichesere. Guys for the people. Tapa ichagogo. Ndianaronga izvi Mwari wakanaka. Ndianaronga izvi Mwari wakanaka. Ndi Mwari makanaka. Mwari wakanaka.
Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndianoronga kudai. Mwari wakanaka. Ndianoronga kudai. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndianoronga izi. Mwari wakanaka. Ndianoronga izi. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndianoronga kudai. Mwari wakanaka. Ndianoronga kudai. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndianoronga izi. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Makanaka. Mwari wakanaka. Kazi vile matuzi. Mwari wakanaka. Ndimari makanaka. Mwari wakanaka. Kamerameni nazari kuona kutamba mazaziti. Hakuna zvakadaro. Tamutorera chimudzi maziya. Saka guys for the people. Wasara chise kubvesa. Aiwa pane zvatatambira zvatapiwa iwa ndo zvatatenda ndozviripo asi zvimwe zviri muroto ziva kuti zvinhu zvedu zvinouya nochida aiwa zvinouya. Hadzikwasara chasara chatiri kuda toda mahoplate edu matatu ndo asara Mazenge 4 nemazenge 4 out of 11. out of 11 saka iko zvedu iko netine 6 ndo Chiambo bata mbokoita. hakuna. Auri kuvakisa kubera wasibukona kutaura namba. Saka iko zvinoti tazowaira tsitsire katichiwapa chinzvimbo. Overtaking guys. Ndabo apa mukana wakati ai watu ambopedza shungu. So guys for the people. Right. Takutendai nesupport yamuramba muchipa sekuru takuzvitenda. Vakomana vafara ndabo apa microphone. Saka panapa tava nemazenge 7. Ndo atava nawo saka tega tingodi iwo wakonekta but magona nhasi kuita sashema. Tine mazenge 7 over 11. Ndo ari pano. Zvipikiri zvedu zvinoshandiswa pakurufa maIBR news ndo akwana zvakare aitwa 2. Tinoda kuzvitenda. Tobva ipapo. Right. Tochibva ipapo panapa tiri kuti pasara mazenge 4 chete ndo asara. Kuti titi rufini yedu yakomplete uye nemawoplate matatu ndo asara. Excuse me, kune ava vanokwanisa kutibatsira kuti maybe zvinhu izvozvo zvinge zvichiwanikwa tinge tinazvo tingafara chaizvo. Zvinhu zvega izvozvo 3 mawoplates 4 marata totaziva kuti rufini yedu yapana netai excuse me netai wire 3 kgs nemamuchiti 1 packet ma4 inch ndo zvinhu zvoka zvasara kuti denga redu titi done and closed club. Madhoo tozotanga kumaita zvedu asi tambotanga kuti roofing ikange yapera tozoenda kumadhoo maviri tozobva tositi maglasi toita kuziva kuti zvinhu yapera kana iri pendi inenge yatongo rambasira but for the meantime tikatanga taita kuti tingoisa tinge tine mahoplets iwayo matatu uye marata 4 zvinotibatsira nezvipikiri zvekujoina nonga mapuranga zvinobva zvatibatsirawo zvakare tozvitenda. I think hakuna zvimwe zvandida kukosa kuedha. Tinotenda vabatsiri vedu vari kutibatsira mabasa ngazvirambe zvakadaro mushanete ndezvatinotofarira saka tisi kudai saka tichikufarirai tinokufarirai nevashandiri vedu vese nemabhiridhi edu ose tiri kuda kuti zvirambe zvakadaro zvisaderere ngazvirambe zvisingoenda kusvika zvapera kutenda kwedu hakuperi kunonosvika pazvinapera tisitenda zipuruza tisitamba tichifara. Uroiwe ama Siyana naye, uroiwe ama siyana naye. Siyana naye, uroiwe ama siyana naye. Daiwa mwenye uroiwe ama Siyana naye. Bondoro tinongwa munasawe. Bondoro tinongwa munasawe. Bondoro tinongwa munasawe. Bondoro tinongwa munasawe. Bondoro tinongwa
zinomwa kunasawe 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 Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa Onaka mondoro zadoma munasabe Onaka mondoro zinomwa Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa Mondoro zinomwa munasabe zinomwa munasabe zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa mukuyapo batani mboti uchi pochinja ipo uyawo nasi zikunakisa zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa munasabe Mondoro munasabe Mondoro zinomwa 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 yeye mondoro zinomwa mondoro zinomwa onaka mondoro zinomwa mondoro zinomwa onaka mondoro zinomwa munasabe mondoro zinomwa onaka mondoro zinomwa munasabe mondoro zinomwa Mondoro zinomwa munasabe Mondoro zinomwa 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 munasabe Mondoro zinomwa Mondoro zinomwa Mondoro zinomwa